Yes, sir. What's with the fullest who's out of that, no say. Don't fear anything, don't fear when I say that's how provider. Scoop up. 24/7, ngori 24/7. Tiripa kufara, tiripa kutandara. 24/7, 24/7. Sisi musapona. Ena pisi, nenge nina bena bamangoma. Bena bamangoma, ukamunza unoto dinenge muzoma. Bena bamangoma, chinenge paskopo, tishima mavoko. Anotozi wona kote eso tirimboko. Bari pawa mwendo no batemane mavoko. Inini hanti nanguva ye makoko. Dosaka uchi wona ndeche takwa ne msombo. Pamwe banovunga sekote pamwe kuda itongo. Dininda uya ndina pena, diye atirasi unity. Tora pena, parisino ndoda kuikongresa. Ndoda kuwa prokesa, ndoda kuwa farisa. Ndoda kuwa yetesa, ndoda kuwa yetesa. Paripo vanotaura tufete osenge vanda. Saka nasindo vachitesa, nasindo vakongwesa, nasindo vayetesa. Diye watu wanisetera pena. Dosaka ndauya kuseka ndwesi kungekina. Pamapansi tiri kudiwa paikinya. Mamini yakapemane makwine, ini minderekeke. Dosaka vachisisiva kuti ndiriwe green. Antibatene TP, vatandiona vese ndabuda mu TV. Kalosisiva kuti ini ndinonzi unity. Ndirideka mpana haripa unity. Ndiriwe titi, pamwe vato vanofuza kuti azvisi. Vasingazive kuti nasindavapindira pasi poko ndinotoimba kunge chipopa. Ena pisi, nenge ndinabena pamangoma. Bena bamangoma, ukamunza unoto dinenge muzoma. Bena bamangoma, chinenge paskopo, tishima mavoko. Anotozi wona kuti eso tirimboko. Bari pawa mwendo no batemane mavoko. What's with the fullest who's out of that, no say. Don't fear anything, don't fear when I say that's how provider. Scoop up. 24/7, ngori 24/7. Tiripa kufara, tiripa kutandara. 24/7, 24/7. Sisi musapona. Shout out to the fullest, yes sir.